Zvakaitika mushure mekunge ndarohwa mbama nechipoko. Mukomana ashinda kutumidzirai picture rangu, asi ndinokumbira kuti musazopublisha picture iroro uye zvekare musazoriburitsa pachena kuno kuFacebook kana kuti kuYouTube. Ndanga ndichingoda kuti munge muchingozvionera chishamiso icho chinoitika pandiri. Masikati muromo wangu unenge uri right, asi kutanga nenguva dza 4 p.m. nguva iyoyo ndipo apo muromo wangu paunobva wachizoenda parutivi. Ndinopedza usiku hwese ndakadaro ndichita kunge munhu ane stroke. Brother Nashe Murisei, ndinokumbirawo kuti muvanze zita rangu uye kana ndikazonyora nezita rekambani yemurume wangu muzovanzawo. Isusuwo tiri maZimbabweans tinogara munomu muSenton muSouth Africa. Tinorarama upenyu hunoshamisira, ngatishayiwi kana chinhu. Mabusinesses emurume wangu elogistics ari kufamba zvakanaka, asi inini ndiri kutambudzika, ndinorwara. Taedza zvose kuti tinge tichigadzirisa apo pakakanganisika, asi mari iri kungobuda, tiri kungoshandisa mari. Kunyange tikanamata hapana kana zvazviri kumbochinja. Vanhu vanondiona vachindiyemura masikati, asi havazvizivi kuti kuseri kwemakeup yangu inodhura. Mukoma, ndinopota ndichirohwa mambama nechipoko chaJinimbi. Zvakatangira mumabusiness deals. Murume wangu nemufi uyu ainge achinzi Jinimbi vainge vari shamwari in business. Saka zvakaitika mainge muri mugore ra2019 ndachinjawo hangu madates kuitira kuti vekuziva vasazosuspecta. Saka asati ashaya ainge akakweretesa murume wangu mari yainge yakawanda chose off the books loan, because pane zvatainge tichida kuti tinge tichigadzirisa. Murume wangu aifanira kuti mafingerprints ake ange achibviswa musystem muno muSouth Africa nekuti pane zvainge zvichida kuitika sezvandataura, uye zvekare tainge tichida kuti tinge tichipinza rimwe track idzva. Mari iyi yakange iri ye off the books pasina mapepa, kwainge kuri kungovimbana kwemabusinessmen maviri. Pakazofa G, paakafa ipapo murume wangu akabva ati kwandiri, you know what, mudzimai wangu Cynthia ndo zita randichazvipa. Cynthia ini ndinoona sekunge chikwereti ichi zvatongovharamna. Ndikati konei? Akati kwandiri, Jinimbi aenda nesecret iyoyo ende hakuna umwe munhu anokwanisa kuzoironda mari iyi, uye zvekare painge pachibuda runyerekupe rwekuti hama dzake dzainge dzisingadi kana chekuita nepfuma yake. Saka mari iyoyo tava kutoishandisa kubhadhara. Painge paine vamwe vanhu vatainge tichifanira kuti vange vachiuya kuzotora mari. Tainge tiine maassets avo atainge takatengeserana. Saka takabva tachizoita saizvozvo, tikabva tachizotanga rimwe business kwava kubva tachizotowana tender through that business. Asi kana ari semurume wangu, ndakatomboedza kugara naye pasi, ndakaedza kumuyambira kuti mari yemufi inoyera, unofanira kuti unge uchizoidzosera. Asi iye akandiseka achiti, you know what, Jinimbi ainge aine mari yakawanda. Akati havambofi vakazviziva kuti ainge aine umwe munhu waainge akakweretesa mari. Saka takabva tatokwanisa kutowina tender through dzimwe mari dzatainge takachengeta tichiti tainge tichazomupa. From that tender takakwanisa kutenga motikari dzepamusoro-soro dzeluxury, tichiti upenyu hwedu hwainge huchazoshanduka. Tainge tatova mamulti-millionaires. Asi hana yangu yairamba ichingorova. Ndiri munhu akakurirawo kumasowe, ndinoenda pane rimwe sowe munomu muJoburg. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba avo vandainge ndakajaira kuti ndivo vanondibatsira pane zvose. Ndaizivawo masecrets avo, ivo vachiziva masecrets edu. Ndakaenda kumba kwamadzibaba ava usiku ndikataura nemudzimai wavo. Ndakabva ndachizopiwa miteuro
nemvura yekusasa mumba medu. Ndaingova nefeeling yekuti taifanira kuti tinge tichizodzosera mari idzi, otherwise zvinhu zvedu zvainge zvichazotadza kufamba zvakanaka. Ndaiti kana ndakarara ndainzwa feeling yekuti mumba munenge muine munhu anenge apenda. Izvi ndo zvakazondipusha kuenda kumasowe. Handina kunge ndakaziva kuti kusasa kwandainge ndichazoita mumba mangu nemvura yemuteuro ndo zvainge zvichazokonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichitowedzera kutooma. Saka ndakabva ndachizoti ndadzoka kumba ndakasasa mvura pagedhi, ndikasasa mvura muyadhi, ndaifamba muyadhi ndichisasa, ndikabva ndapinda room by room ndichisasa. Ndikati ndainge ndichizviprotecta, kuprotecta vana vangu kubva kune mweya werima wandainzwa kuti waipinda mumba usiku kana ndakarara. Ipapo ndainge ndichiri right. Handina kunge ndakaziva kuti zvandainge ndichiita izvi kwainge kuri kutotsamwisa mufi. Kusvika pari nhasi mufi akatsamwa asi haana chaanokwanisa kutaura. Saka mukoma ndakati rimwe zuva ndainge ndiri ndega, murume wangu ainge aenda kuZimbabwe kunoona ake madeals ake sezvo takazopinda mumadeals emining. Inini ndikasara ndiri ndega pamba nevana vainge vasipo, vainge vaenda kuchikoro. Izvi zvakaitika in broad daylight. Zviya zvekunzi zvipoko hazvifambe masikati, munonyeperana vasikana. It was 11 ndo pandakaona kuti mumba mainge muine munhu ainge apinda. Asi munhu uyu ndainge ndisingamuoni, ndaingonzwa kuti mune presence yeumwe munhu ainge arimo mumba. Ndakatanga kunzwa hana yangu ichirova. Ndainge ndakagara pacouch, ndakaita zvekurara ndokubva ndagara ndichitarisa because ndainzwa kuti mumba mune munhu arimo ari kuda kundikuvadza. Ndichitarisa kudaro, TV ndopa yakangoita ruzha rwestatic ichingoti kunge munhu ainge achida kuedza kuchinja channel. Movie yandainge ndichiona, movie iyoyo mukoma yakangopoza ndokubva pachizotanga kungobuda black and white paTV. Hana yangu yakatanga kurova zvisingaiti. Kuti ndinge ndichisimuka ndakanzwa sekunge ndainge ndakabatwa, ndainge ndava paralyzed, ndisingachakwanisi kana kusimuka. Ndo pandakazoona kuti paTV pakabva pabuda Jenimbi iye chaiye, uye ainge akatogara padhuze neRolls Royce yake, akapfeka hembe white, asi ainge achivheneka kuface kwake. Kumeso kwake kwainge kuchita sekunge kwainge kuchipfuta moto, ainge asingatarisiki. Ndakavhunduka kuti ndige ndichitiza, ndakatadza kutiza because ndainzwa kuti painge paine munhu ainge akandibata. Ndo pandakafunga munamato uya ndikati pano ndava kutoenda upstairs kuti ndige ndichinonotora munamato uya. Pandakangofunga nezvemunamato wangu ndipo pandakakwanisa kuwana simba rekusimuka. Ndichimhanya kudaro ndaita sekunge munhu ari kumhanya neslow motion. Ndakati ndichingonosvika pamasteps, ndava kuda kukwira masteps kuti ndiende upstairs, ndo pandakanzwa izwi rake rainge rakadzikama achiti, Cynthia, ndiri kuda kuti unge uchiudza murume wako kuti ange achidzorera mari yangu. Iko zvino ndiri kuda mari yangu, muchaenda munoiisa paguva rangu. Ipapo mukoma ndo pandakangonzwa ndichirohwa mbama. Ndakarohwa mbama mukoma. Mbama iyi yainge isiri mbama yemunhu anorarama. Ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Ndakanzwa chiveve ku right side kwefesi yangu. Ndakabva ndadonhera pasi. Ndakangoswera muswero wese wezuva ndiripo pakapeti kudaro kuzosvika vana vangu vachizodzoka kubva kuchikoro. Maid ainge asipo, ainge akaenda kuleave. Vana pavakazodzoka ndo pavakamhanya neni kuchipatara. Ndo vakazotoudza baba vavo vakadzoka kunoko kuSA. Vadzoka mukoma ndainge ndingori muchipatara. Saka ndainzwa kuti there is something that was wrong with me. Ndo pandakabva ndachizoti pandakazozvitarisa mumira ndo pandakaona kuti muromo wangu wakange waenda parutivi. Ndakanzi ndainge ndabatwa nestroke.
dama rangu rinoita nguva dzekuti rinoita paralyzed ku-right side. Muromo wangu unotoenda paside semunhu anenge arohwa nestroke. Izvi zvinoitika usiku. Nekuda kwekuti tiri vanhu vane mari, mukomanashi tanzwa nekutenderera mumaprivate clinics anodhura muRosebank, muSenton, vana chiremba vaya vanodhura vanoita masikanzi ose pandiri. Vanoti everything is normal, maybe it is stress mukoma, stress inokokonzeresa kuti muromo wako unge uchienda parutivi kana wava usiku. Asi chokwadi ndichocho chekuti kurohwa kwandakaitwa mbama nechipoko chegenius ndo zviri kukonzeresa kuti muromo wangu unge uchienda pasaiti kudai. Saka tiri kufanira kuti tinge tichiendesa mari iyi tonoisa pamusoro peguva rake, asi ini nemurume wangu zvinhu izvozvo tanga tisiri kuda kuzviita. Kana kuri kunzi zvinenge zviine dzimwe mhiko kumashure tozotorana nezvimwe zvinhu kubva paguva rake. I hope kuti muchaposta nyaya yangu muzondizivisa. Ndiri munhu ainge ambori social before, but iko zvino zvendatova antisocial. Ndinongogara ndakazvivharira mumba nekuti ndine fear uye zvekare ndine trauma semunhu akambobatwa nestroke, kuti kana ndikabatwa futi nestroke ndiri pamberi pevanhu, kana kuri kubetserwa ndinongonobatsirwa ndobva ndadzoka zvangu kumba, ndinobatsirwa namadzibaba. Handisisina kana social life zvachose, ndinongogara ndisina mufaro. Kubva zvandakanzwa mava kupostawo nyaya idzi semunhu anokufarirai, ndakabva ndati ndinge ndichiuyawo nenyaya yangu. Handizivi kana kuinewo zano ramunokwanisa kutipa, asi mari dzevafi dzinonetsa. Kana uine mari yemunhu mupe asati afa. Iko zvino zvetiri kunzi tinge tichienda kunoisa mari iyi pamusoro peguva rake, ko idzo hama dzake dzichati kudiko kana kuri kunzi tikafunga kuzozviita kuendako kudomboshava, hatinganzi tiri masatanisti here tikazoswera tava kutrenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndinoona sekunge zvavari kutoita vari kutowedzera, because hanzi pane vamwe madzibaba avo vari kuvapa ivhu. Hanzi ivhu iri vanopota vachigeza naro riri ivhu rekumakuva. Zvamava kutoita izvi sevanhu vanonamata, ndione kunge zviri right zvekuti munogeza nevhu rekumakuva mangwana zvinokwanisa kuzokupandukirai. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukomanashi muri sei, please post my story makavika chitupa changu. Ndashandisa main account, ndiri kuvhiringidzika pamaghost apa, saka musazoposta zita rangu nesurname. Ndinoshandira muno muHarare. Ndiri munhu anoshanda basa rakanaka. Ndinotofambawo nemotikari yehurumende. Ndichangoti ndinofamba neMercedes Benz, iyo iri motikari yehurumende. Ndine chigaro chepamusoro-soro, ende vazhinji vanoti ndakadzidza. Hongu madegree ndinawo, asi mugovernment muno kana usina kusimba haufi wakawana promotion. Izvi ndiri kuzvitaurira kuti kana kuine avo vanenge vachida kuzoshanda as civil servants, kune mamwe malevel ekuti haufi wakadarika as a civil servant. Kunyange uine madegree unofira pajunior level, vamwe vachikupfuura. Ende kana uchida kuti unge uchizopiwa mapromotion, unotofanira kuti unge uchishandisa mimwe mishonga kuitira kuti unge uchizotyiwa, nekuti kana usiri muroi vanhu vanokujairira. Inini ndine kadzi yangu nhema yandakapiwa nevamwe sekuru vakazoshayika vekuChipinge. Kadzi iyi ndakaipiwa mukoma mainge muri mugore ra2007. Kadzi iyi chitori chitokoloshi changu. Basa rayo ndekuti inofanira kungogara muoffice mangu sasupervisor, inenge yakatarisa avo vanenge vari pasi pangu, ende inenge ichiteerera, inoona zvose zvinorongwa nevavengi vangu nemhando dzangu pabasa. Kadzi iyi iyo inongoita sekunge
ritongoriwo zibonga stray cat inongofamba famba zvayo kumabuildings kwedu, asi inenge ichitoteerera vanoti monitoring spirit, inenge ichida kuziva mafungiro evanhu vanenge vachida kundidzingisa basa. Saka mukoma zvazvinoita ndezvekudai, kana kuri kunzi katsi iyi ikarohwa neniwo ndinonzwa sekunge ndarohwa, nekuti pakaitwa inonzi spiritual link pakati pangu nekitsi iyi. Kufa kwayo ndiko kufawo kwangu. Kubva muna 2008 ndatova ne3 times dzekuti ndakapotsa ndafa mushure mekunge kitsi iyi yarohwa. Pekutanga zvakaitika, umwe cleaner mutsva akange asingazivi akabva achizoona kitsi iyi yainge yakarara iri muofisi mangu, akaidzinga akairova nemopu. Musi iwoyo mukoma ndakarwadziwa nemusana zvekuti ndakatadza kana kusimuka, ndainge ndisingagoni kana kuita anything. Kwemazuva 4 ndainge ndakangogara pamba nekuti ndainge ndichinzwa sekunge ndainge ndarohwa nemopu iyoyo. Saka vanhu vazhinji pabasa vanotozviziva kuti kitsi iyoyo hairohwe. Kana munhu akarova kitsi iyi, ndinenge ndichita sekunge neniwo ndinenge ndarohwa. Kitsi iyi basa rayo nderekuti kana paine mhandu dzangu dzandinenge ndichirwa nadzo, mhandu idzi kana dzichindirongera rufu runozouya kwavari ivavo vanhu vacho, nekuti iyo ndinongoituma ndobva ndaiudza zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Kana kuine munhu wandinenge ndichida kuti ange achifa, inoenda yonomupara. Ndakambonzwa muchiti pano pane vamwe vanhu avo vanomuka vakaparwa vachiita sekunge vanenge vakazvimara vari kuhope. Zvinenge zvitori zvikwambo. Ini kana ndirini ndikatumidzira kitsi yangu ikakupara kudaro, kazhinji kacho apo paunozomuka wakaparwa uchiita sekunge unenge wakazvikwenya wakazvimara uri kuhope, ndo paunozoita kenza. Kana pari pagumbo, kenza yacho inongonobudawo nepagumbo ipapo. Handina kuzviita zvinhu izvi nekuda kwekuti ndainge ndichida, but basa remuhurumende ndo zvariri. Ndakange ndashanda kwemakore ndiri mugovernment ende ndichiona kuti ndiri kurwiswa zvainge zviri very serious. Ndaitiwo ndichakwanisa kuzowana promotion, but ndakaona kuti ndainge ndisingazokwanisi kuti ndinge ndichiwana promotion kana ndikangonamata sezvandaizviudza kuti ndikapfugama nemabvi angu, Mwari vachandinzwa vari kumusoro kudenga vakandipindura minamato yangu, ndikakwanisa kuzopromotewawo pabasa. Ndakaona kuti unofanira kuva uri munhu anenge akasimba kana uchishanda muhurumende. Kwava kubva ndachizoendawo kwaNdunge ndikabva ndachizonosimbisiwa, ndakapiwa mushonga. Asi pandakapiwa mushonga uyu kainge kangori kamudzi kainge kari mukabhodhoro, ndikanzi kamudzi ikako kainge kasingafanire kuti kange kachizobatwa nemunhukadzi. Sezvo ndainge ndirinewo mukadzi wandainge ndichifambidzana naye ainge aine shanje, aiitira kana mukadzi wangu shanje. Saka ndakati ndaenda kumba kwake akange anzwa nerunyerekupe rwenhema kuti ndainge ndava nechimwe chimukadzi chandainge ndichidanana nacho. Ndainge ndine magroceries andainge ndatenga ndichida kunopawo mudzimai wangu, ndendobva ndachizodzoka kumba kwake. Akaita shanje, kwava kutanga kuvhendenyura kubhuti apa inini ndainge ndiri mumba, nekuti akangobvuta hembe dzangu akadzinyika mumvura. Ndikatadza kubuda panze nekuti ndainge ndisina hembe. Apa pamba paainge achigara painge pachigara vanhu vakawandisa. Akanovhendenyura ndokubva achizoona kuti kubhuti kwainge kuine chimushonga chainge chiriko. Akangochibata akati koma vakuita zvemishonga. Haana kuziva kuti ainge atondikanganisira mhiko dzangu. Kubva ipapo ndipo pandakabva ndachizotanga kuona yava kitsi. Kuromba kwandakaita, handingati kuromba, kuzvisimbisa kwandakaita, ndakabetserwawo neumwe mukadzi uyo ainge ari director. Aivawo nenyoka dzake dzaainge ainadzo dzaaishandisa, dzaainge akatorawo kwaNdunge. Kana ukada kupikisana naye aingokutumidzira nyoka idzodzo. Kune vamwe futi vandinoziva vane zvishiri, vanoshandisa zvishiri. Ndiyo secret yangu, kana mukaposta muzondizivisa.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi kana usina kusimba uchingovimba neminamato unoramba uri junior for the rest of your life, kunyange uine madegree. Hanzi vamwe vanenge vachipinda mabasa vachitoenderera mberi vachipromotewa, iwe unoramba uripo ipapo. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana wakamboshandawo muhurumende kana mabig companies, you can bring your stories to my inbox and then we will share here on our platform. Rekedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai, hanzi kiki ha mukomana eshe muri sei zvenyu. Mari inotoda kutoti unge uchitoita yekutopanda panyama nemumweya. Ndichitaura nemi kudai kiki ha rikaindimbozviseka hangu. Ndichitaura nemi kudai ndakatopfeka oversize G-string iro randakaba ku Golden Valley Mine uko. Ndakariba pamwe pamba rinenge G-string reumwe mukadzi anoitawo zvekutengesa muviri wake. Apa inini ndinopfeka size 34 men's size. Apa zipendi iri randakapfeka kutaura kudai it must be size 40 something. Rakaita kukura, ndakatoita rekutosunga kudai so newaya because rakakurisa rinodona. Vamwe vanokwanisa kuzvibvunza kuti ko sei uri kuita zvekupfeka G-string aunoba evanhukadzi? Ininiwo ndiri gold buyer, ndinotozivikanwa chose muno mukadoma, ende vanhu havatozvizivi kuti ndine mushonga weLucky wandakaenda ndikanotora. Mushonga uyu une mhiko dzakaomarara, hadzisi mhiko dzekuti ani nani zvake anokwanisa kungodzitevedzera mhiko idzodzo kuti ndinge ndichiramba ndichiwana Lucky iroro. Ndine mushonga wandinogeza nawo. Mushonga uyu kana ndageza nawo musi iwoyo ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichipfeka pendi remunhukadzi iro randinenge ndaba, ende kana ndikakwanisa kutoba pendi remunhukadzi rinenge rakasviba, ndokutoti zvinhu zvangu zvinge zvichitonyatsokufamba zvakanaka. Ndinomaba mapendi awa, mungava muri mumakomboni kana kuti mudzimba dzevanhu, asi mumakomboni ndo muri nyore. Mutemo wacho unoti kana ndikaba pendi iroro ndinofanira kuripfeka kwemazuva not less than 4 days but 5 days ndo mazuva awo andakanzi ndinofanira kupfeka pendi remunhukadzi iro randinenge ndaba, ende ndinenge ndisingafanire kuti ndinge ndichiribvisa, kungoribvisa kana ndichizvibatsira chete. Ndinorara naro, ndinoshanda naro mumadhiri angu, ndinofamba naro, kunohwa kwaro ndiko kunodhonza goridhe nemari, ende mazuva iwawo pandinenge ndakaripfeka ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichisangana pabonde nevanhukadzi vakasiyana siyana. Kusangana kwandinenge ndichiita pabonde nevakadzi ivavo ndo zvinoita kuti mari inge ichiuya kwandiri yakawanda. Asi apo pandinenge ndava kuda kunosangana nemukadzi, kubvisa kwandinoita zvipfeko zvangu ndinongobvisa zvose, trouser, boxer zvekare nependi rechikadzi ka1 ndotopeta peta, kana kupfeka ndinongopfeka same time. Saka ndinozoti zuva renumber 5 ndipo pandinofanira kusatsikisa mhiko dzacho dzekupedzisira. Ndinofanira kuenda musango. Izvi ndinozviita usiku. Kana ndaenda musango munzvimbo mekuti vazhinji vanoita zvekukorokoza, kana ndasvikamo musango imomo ndinobva ndazvibatsira kutoita pupu chaiyo. Kana ndaita pupu yangu ndinobva ndachizoshandisa zipendi iroro setishu rekuzvipukuta naro. Ndinobva ndarisiya musango imomo kana kungorikanda mumuti, kana ndikaona panenge paine shaft ndongokanda zipendi iroro mushaft, ndobva ndadzokera kumba ndichibva kusango ndisina kana chandinenge ndakapfeka mukati. Brother Nashi, kusiya kwandinenge ndaita tsvina iyo yomusango, kurasirira nhamo dzangu dzose papendi iroro, madeals angu ose anobva abatana. Vanhu vanouya kuzonditengesera goridhe ravo, ende ndinoita
kunge munhu anogona kutaura chaizvo, kunge munhu ane sweet tongue, but vanhu vanouya kwandiri vachizonditengesera goridhe ravo ivo vanenge vakatobatwa nemusungo zvekuti kana ndikakuudza price yandinenge ndakuudza unenge usingakwanisi kuramba. Ndinotenga goridhe nemutengo wakachipisa vasingazivi kuti vanenge vakabatwa nemusungo. Iko zvino zvimukomanashi ndakatopfeka iro riri registering, ndosaka ndauya kuti ndinge ndichikuudzai kuti izvo ndo zvandinoita. Upenyu hwangu uri kutofamba zvakanaka, mhuri yangu inotodya ichitoguta. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi ndakapfeka size 40 kutaura nemi kudai. Apa munhu anenge achifamba kana nezifortuna rake musingazivi kuti zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakadyisa madam boss vangu nyama yemunhu akafa, but change chakaitwa chemukuyu iro rinogore. Tatova padhuze. Vanzaiwo zita rangu nenzvimbo uko kwandiri kushandira, muchangoti ndinoshandira mumasuburbs emuHarare. Ndiri musikana webasa, ndichachinja makore angu uye ndichati ndine 17 years chete. Ndinogara ndichiteerera maconfessions kubva kumachannels akasiyana-siyana. Kumusha ndekwaMurehwa. Mukoma, inini ndinokasika kuwana vanhu vanovimba neni because ndichiri wezera rechidiki. Vanhu vazhinji vanokasika kundinzwira tsitsi nekuti ndiri nherera, asi mukomanashi ininiwo ndiri muroyi. Ndakatemererwa nyora idzi nagogo nyakubereka amai vangu. Ndakasangana navamwene vamadam boss vangu kumbari kumusika. Musi iwoyo ndainge ndichitoshaya kuti ndodii ndava kutofunga kutodzokera kwaMurehwa. Ivowo vainge vaine muroora wavo vanova vari madam boss vangu kusvika pari nhasi, vainge vachitsvaka musikana webasa. Saka vamwene vamadam boss vangu ivo vakabva vachizouya pandiri because isusu sevaroyi tinogona kuconnecta pamweya. Saka takabva tachizotanga kutaura, vakauya pandiri vakati wafunga kudzokera kwaMurehwa. Ndikati hongu, nekuti muno muHarare ndashaya basa plus ndainge ndava kushungurudzwa naamai vebest friend yangu. Ndikabva ndaona kuti ndodzokera hangu kumusha ndonotangira patsva. Saka vakabva vachizoti kwandiri, ndine muroora wangu uyo ari kutsvaka musikana webasa, asi muroora wangu uyu anonamata zvakanyanyisa, handizivi kana uchikwanisa kuzomushandira. By then tainge tatozivana kuti tose tiri varoyi. Vakabva vati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira because muroora wavo aivavhara pane izvo zvavainge vachida kuita. Ndakabva ndatopinda mumotikari mavo ndokubva ndachizoenda navo kumba kwavo. Takanogara pasi tikatanga kuronga, ndopa vakabva vachizofonera muroora wavo ende ivo vakabva vachizotobvuma. Ndikabva ndachizounzwa panapa pamba, ndikabva ndanzi interview. Kushanda ndinoshanda mukoma, ndikatotanga kutoshanda ndinotogara navo. Handingatauri hangu zvakawanda pamusoro pavo. Saka madam boss vangu ava vari kufanira kuti vange vachizojoina club yedu sevaroyi, ende ivo vamwene vavo vanga vatova nemakore anotodarika 10 vachiedza kuti vange vachivajoinisa muzvinhu zveuroyi, but ivo nekuda kwekuti munhu ane simba rakanyanyisa riri paari ende vanonamata zvisingaiti. Saka ndokusaka ndava kugara panapa pamba. Nyaya yandiri kuda kukuudzai inyaya yakaitika wainge uri musi wa8 January. PaChristmas ndakaenda kumba kwavo vamwene vamadam boss vangu, ndikabva ndanopiwa nyama. Ndakapiwa chimukuyu ichi chakabva pamunhu akafa uyo akaurawa muraini mavanogara, ende vakabva vachizonotora nyama yake kuguva. Vakaita zvekumumutsa vachishandisa mishonga, noti zvekufukunura guva nemaoko, but guva rinofukunurwa nemishonga. Saka kana tadaro tinobva tatora nyama iyoyo ichiri nyoro kudaro, then tinobva tachizoisa murusero toisiya irimo. Ndokugadzira kwatinoita
chimukuyu ndakaenda ndikanochitora ndokubva ndachizodzoka kumba kwa madam boss vangu. Ndakabva ndachizobika sadza nenyama ndikabva ndachizoisira madam boss vangu chimukuyu. Ivo vakatofungidzira kuti yainge iri nyama yembudzi yandainge ndabva nayo kumusha. Vakati chimukuyu ichi chiri kunaka chose, watenga kupiko biltong iyi? Ndikavati ndainge ndabva nayo kumusha. Havana kutozviziva kuti vainge vachitodya nyama yemufi kuitira kuti mweya wavo unge uchizova usisina simba. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi madam boss vangu havachagoni kumuka na 12 midnight, havachagoni kutsanya because vaigara vachitsanya low. Ndanga ndava kutoda kutotaura zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vazhinji vaizotozviziva kuti ndiri kutaura nezvani. Madam boss vangu pari zvino angovawo munhu anongonamata munamato mweuyauya, but munamato wavo hauchasviki kana paceiling yemubedroom mavo. Vamwene vavo vakamirira kuti kana vasisina simba vobva vachizovatemerera nyora. Handioni sekunge zvakashata ini kana uchida kuti muroora wako ange achizofamba newe muchiita seshamwari dzeusiku. Zvakaipa here? Nekuti kana mukadaro munozova muine bond rinenge rakadzika chaizvo. Ndiyo secret yangu mukoma, when you post muzondizivisawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi handioni sekunge zvakashata ini kuti vamwene nemuroora vange vachiita zvekuroya vari pamwe chete. Hanzi zvinoita kuti munge muchizova ne a strong bond. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri sei? Ndinozviziva kuti kune vachandiseka pari zvino ndinoshanda sacaretaker. Vanhu vandinoshandira vari kumhiri kwemakungwa. Pamba pandinoshanda pane wifi yakawandisa kwazvo. Ndine zvakaitika kwandiri muna September mugore ra2004 handimbofi ndakazvikanganwa muupenyu hwangu. Panguva iyoyo ndainge ndichishanda security guard muHarare, asi ndainge ndichigara kudomboshava ndokumusha. Ndainge ndichiroja kuEpworth. Saka ndakabva ndachizobva kuEpworth. Ndaiwanzokuti ndikabva kuEpworth ndobva ndaenda zvangu kumusha kana kuri kunzi ndinenge ndapiwa ma-off days. Ndaifamba nebhasikoro kubva muEpworth kunobudikira kudomboshava. Ndakati ndichichovha bhasikoro rangu. Saka chakandinetsa mukoma ndechekuti pandakange ndichichovha bhasikoro rangu iri ainge ari masikati, but ndakangokaruka ndatoona kuti chimiro chekunze chainge chatochinja, kwainge kwatosviba. Zvakandinetsa mukoma because ndakasimuka muEpworth achiri makuseniseni, but ndichizonotarisa watch yangu panguva iyoyo ndakaona kuti dzainge dzatova kuma 11 PM. Ndakati ndichifamba by then ndainge ndatova mudomboshava, but ndisati ndasvika kuvillage kwedu ndopandakaona umwe mukadzi ainge akamira parutivi pemugwagwa. Ainge akapfeka dress rewhite. Dress iri rainge richitonzvenzvera pasi. Saka ndakashamisika kuti mukadzi uyu sei ainge akangomira pakati pesango kudaro uri usiku. Saka ndakangoti zvimwe kuda munhu ari kuda rubatsiro. Ndakamira iye akanditarisa asi akange asingavhunduke. Ndakabva ndamubvunza kuti ainge achienda kupi. Akangoti kana ini handina kwandiri kuenda, ndanga ndakangomira zvangu pano, ndava kutodzokera kumba kwangu. Ndakati kumba kwako ndekupi? Ndopaakanongedzera pane pamwe pamba painge pari padongo. Akati ndinokutendai chose nekutaura neni because pane vanhu vakawanda vadarika pano, vamwe nemotikari, vamwe nemabhasikoro, vamwe netsoka, vamwe kutonditiza. Hapana ataura neni. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndikachovha bhasikoro, but bhasikoro rangu iri rainge rava kurema kuita sekunge ndainge ndakatakura tani pabhasikoro rangu. Ndichichovha kudaro ndopandakaona kuti ndainge ndadzokera kumashure ndikasangana naye zvekare mukadzi uyu. Zvakaitika usiku hwose. Mangwana acho ndopandakazomuka. Ndainge ndakagarapo pamba ipapo padongo. Pandakatarisa ndopandakamuona mukadzi iyeye
ainge achienda akananga kumakuva. Ndakaridza mhere, vemunharaunda vamwe vakazvinzwa, ndopavakauya vachimhanya. Pandakatarisa kumakumbo kwangu ndakaona kuti ndainge ndakazvimba makumbo. Kana riri sebhasikoro ndainge ndarisiya uko kwandainge ndasangana naye mukadzi iyeye. Pamba ipapo ndakaudzwa kuti painge pachigara pachingoonekwa zvipoko nguva dzose. Ndakazobetserwa neimwe n'anga iyo inogara kudhuze nekwamvere chena, ndiyo yakazondibatsira ndikabva ndachizotemererwa nyora. Kutemererwa kwandakaita nyora mumakumbo angu ndipo pandakatanga kubuda humwe hurwa, because kana ari semakumbo angu ainge akazvimba zvisingaiti nekuda kwekuti ndainge ndakachovha bhasikoro usiku hwose non-stop. Nyaya iyi mukoma, kana ndikaiudza umwe munhu anokwanisa kuti ndiri munhu anonyepa, but zvinhu zvakatoitika kwandiri kusvika pari nhasi nditori nedambudziko rekupota ndichinzwa kubandiwa nemakumbo angu. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, anzi ndakachovha bhasikoro usiku hwose. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukoma She, ndiri panguva yakaoma. Ininiwo ndine mhosva. Ndakachita murume wangu nasekuru vake pamwana we number 2. Ndikachita zvekare murume wangu nehalf brother yake. Saka vana ava vari vaviri vari kuda kundiisa panguva yakaoma. Murume wangu uyu ari kunyunyuta chaizvo pamwana uyo wandakazozvara nehalf brother yake. Ari kuti mwana iyeye haana resemblance naye, uye izvezvi ari kutaura zvekuenda kuglobal DNA kuna Tinashe Mugabe. Nashe ndizere nekutya. Ndava kutsvaka kuti kopano hapana here n'anga kana kuti muroyi ane masimba ekuti ange achisunga kana angava ari mameshini ekuglobal DNA ameno zvinhu zvavanoshandisa ikoko kuitira kuti business rake ringe richimbobhuroka, ambomira kuita matest awo aanoita muZimbabwe. Ndiri kuda muroyi kana n'anga inokwanisa kuita kuti maresults akanzi abuda anongobuda achinzi murume wangu he is the father, kunyangwe iye asiri. Vanotuka tukai zvenyu, vanoshora shorai zvenyu, but ndiyo sarudzowo yandaita. Kana variko vanokwanisa kundibetsera mukoma, ngavakupei mafone numbers avo ndikwanise kuzotaura navo. Nyaya yacho yakarebesa, ndokusaka ndangotangira pakuti ndiri kuda munhu anokwanisa kundibatsira kukanganisa mishini kana kuine mishini yavanoshandisa kuglobal DNA maresults abude achiti vana ndeve murume wangu. I know that everything it is possible. Nenyaya dzose dzandinonzwa dzandava nemakore ndichinzwa muchidziverenga panapa, I know and I trust kuti ndinokwanisa kuzowana munhu achandibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna yevanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, kuvabvunza kwandakazoita ndichitaura navo. Vane nyaya imwe yavakandiudza, vakati ivo murume wavo akamboita accident, aita accident, hanzi ipapo pachizonoitwa mwana hanzi ainge asingachakwanisi kupefoma sababa bedroom. Ipapo hanzi ndipo pavakange vachitaura nasekuru vacho vachivaudza zvose zvainge zvichiitika mumarriage mavo. Sekuru vacho vakati aiwa, iwewe chirekedza kutsvaka boyfriend nekuti inini ndiripo ndombofanira kubata basa for muzukuru wangu kusvika ava right. Hanzi sekuru ivavo vainge vachitofamba vachitotsvakawo mishonga yekuti muzukuru wavo anga achiita right, asi ivo ndivo vainge vachipiwa mishonga yacho yekubikira murume wavo kuitira kuti musana wake unge uchizova uri right.
after zvazoita zvakanaka hanzi ndo pavakazoregedza kuramba vachionana nasekuru, but hanzi by then painge patova nenhombo yainge yatobata, uye zvekare nehalf brother hanzi zvakaitika zvekare kuti mumba mainge musingachawanikwi bonde rakanaka, then ndokubva vataura nehalf brother pachizonozvarwa zvekare umwe mwana. Saka hanzi handina kuzviita ndichida, handina kuchita ndichida, asi ndaisangana nematambudziko mumarriage. Apa murume ari kunyumwa kuti mwana uyu anenge asiri mwana wangu, asi hanzi kune umwe waasingatofungidziri kuti uyo futi haasi mwana wake. Strange things they do happen in this world. Do you think kuti it is possible kuti mishini iburitse iyo ichiti DNA is 100% even though isiri 100%? Zvakangooma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching. Uye zvekare musati maenda, please leave a comment as well as liking the video.